Sei apa. Baba ndakapotserwa kunako. Nagogo? Vakakuita sei? Vakandisunzvedevhu vandipotsera kacho. Venyika ino dai vanga vagara pasi vanga vataurirana chinhu vaita chinhu chimwe chete, nekuti nyika ino izvo Mweya Mutsvene iri kutsanangura kuti vanhu vari mukati menyika ino kureva kuti chinenge chiri chinhu hwani, kureva kuti vanofana kuisa musoro pamwe chete kuti Mweya Mutsvene agone kutitungamirira uye agone kutiropafadza. Izvo Mweya Mutsvene iri kutsanangura iro pamusoro pechinhu chinonzi kupesana mukati menyika ino. Mweya Mutsvene ari kutsanangura kuti zvekare pamusoro pechinhu chinonzi kupesana pangave nekudeuka ropa, saka izvo Mweya Mutsvene raramba izvo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Guys, nyaya dzandadzoka nadzo pano inyaya mbiri chete. Nyaya yekutanga inyaya yevana vadiki, vana vanoratidza kuti vari pasi pemakore anokwana kuita iwo 10. Vana ava vane mavanga avari kutaura ivo vachiti vakarohwa nagogo. Mudiki wacho ataura achiti, gogo pandakakuvara pahuma apa vakaita kundirovera pasi, vakandisumudza vakandirovera pasi. Then mumwe wacho anenge mukuru akakuvara pakati pemusoro, ataura iye akati, gogo vakandirova nemupinyi. So mudiki ari kuti pandakapurirwa pasi nagogo mbudzi dzakanga dzadya mumunda. Ladies and gentlemen, ndo marererwo anoita vana here kana wasirwa vana kana kuti uchigara nevana, nekuti vana ava vari kutaura ivo vachiti baba vacho havazive kwavari, mai vacho havazive kwavari. I think gogo ava vanenge vaine bitterness yekuti vabereki vevana havasi kuchengeta, asi even though vana havana chavanoziva, vangoriwo vana, so learn kubata vana zvakanaka. Chinhu chazonyanyosuwisa panyaya iyi, hatisati tanyatsowana full information inoratidza kuti vana ava vanogara kupi chaiko kuti vange vachiwana rubatsiro, asi ndinovimba hapashaye achavaziva okwanisa kuti vana vange vachibatsirwa. Then munyaya yechipiri inyaya yamadzimai Miriam. Madzimai Miriam vari kuti ivo vaona kudeuka kweropa nekupesana munyika yedu yeZimbabwe. So ndichakusiyai muchiona video ramadzimai Miriam vachitaura ivo tsanangudzo dzavo about nyika yeZimbabwe. Guys, muchipedza kuona video ndinokumbira kuti mumhanye mucomment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Sei apa. Baba ndakapotserwa kunako. Nagogo? Vakakuita sei? Vakandisunzvedevhu vandipotsera kacho. Vandasvika ndinorera padumbu. Vakakukanda mudenga? Wanga waita sei? Mbudzi dzapinda mumunda? Ko mama wako aripi? Handizivi. Hauzivi kuna mama? Ko baba? Hauzivi kuti varipi? Saka ivo vanogara vachikurova? Ko ivo wakamborohwa? Papi? Ivanga rekurohwa iri? Wakarohwa nei? Taurisa, wakarohwa nei? Mupinyi? Ndowakakurova apa? Venyika ino dai vanga vagara pasi vanga vataurirana chinhu vaita chinhu chimwe chete, nekuti nyika ino izvo Mweya Mutsvene iri kutsanangura kuti vanhu vari mukati menyika ino kureva kuti chinenge chiri chinhu hwani, kureva kuti vanofana kuisa musoro pamwe chete kuti Mweya Mutsvene agone kutitungamirira uye agone kutiropafadza. Izvo Mweya Mutsvene iri kutsanangura iro pamusoro pechinhu chinonzi kupesana mukati menyika ino. Mweya Mutsvene ari kutsanangura kuti zvekare pamusoro pechinhu chinonzi kupesana pangave nekudeuka ropa, saka izvo Mweya Mutsvene raramba izvozvo. Pamusoro pechinhu chinonzi kudeura ropa, vari kuda kuti vanhu tigone kuisa musoro pamwe chete, tisange tichitambudza mhuri iri mukati menyika ino, nokuti mhuri iri mukati menyika ino haina chaikatadza uye haina chaikaziva, haina chainoziva, asi ivo vanhu vari kumusoro, dai iye mukuru anga achigara pasi
nevabi ake vese musoro pamwe chete, sezvo ndo vanoziva kuti matongerwo enyika anomira akadai. Vanenge vachirwisa vanhu asi nokuda kwechinhu chavanoziva. Asi kana vachinge vaona kuti taakuda kunge tichida kubatsirwa pamusoro pechiitiko ichi, kuti munhu ukunda, hakuna munhu akambokunda pasina Mwari, asi munhu wese anokunda pana Mwari. Kureva kuti Izwi reMweya Mutsvene rinotsanangura iro kuti pane mukati menyika ino zvakanzi chokutanga unotanga wakudza kwawakabva, wozouya zvekare wozenge wakutenda chinhu chinenzi chinamato. Kureva kuti Izwi reMweya Mutsvene rinenge rakakutendera kuti ugone kuenda kuna Mwari, kuti Mwari vagone kukusunungura nekukutungamirira. Saka Izwi reMweya Mutsvene riri kutsanangura kuti vanenge vachida kusunungurwa, kureva kuti vanosunungurwa. Hakuna munhu anorambidzwa kusunungurwa, hakuna munhu akaita sei, kureva kuti iye mutungamirire nevaainavo, nevakafanana neni ndimire pano, kureva kuti tinenge tiri vanhu vamwe chete. Hakuna munhu anorambidzwa kuuya zobatsirwa even mukati menzvimbo ino. Anouya achibatsirwa, Mwari vachimuyambutsa. Akazodzwa naMwari kuti ndiye achanga ari pachigaro, hazvinetsi, anenge achiyambutswa. Mwari chaunenge wakumbira ndo chaanokupa. Akakumbira chingwa ndo chaanokupa. Mwari haangakupe chausina kukumbira, asi chaunenge wakumbira ndo chaanokupa. Mwari wakamuziva kuti ariko kumabude zuva, kureva kuti chakanaka chako chinenge chichizarurwa kumabude zuva. Saka zvaakuda kuti vanhu tinge tichipfugama kunamata, kuti Mwari vatitungamirire, vange vachitiropafadza.